Kubva patiri yezvino kuti tisvike panzvimbo inonzi paMakuti, pane 13 kilometers. Kubvawo panapa kuenda kuChirundu border post pane 73 kilometers. Ndo patiri pane tsaona yamuri kuona yeGonyeti rarara apa. Motikari yemhando yeSharkman. Sharkman rarara panapa. iSharkman riri kuenda kuZambia. Rakatakura simbi dzakatakurwa nemotikari dziri kusvika idzo kuma 31 tons. 31 tons dzakatakurwa nemotikari iyi. So motikari iyi iri apa iyi, panguva yatanga tichibva kuHarare tichienda kuChirundu, nekuti kutaura kuno kuti akudzokera kuHarare, but panguva yatadarika tichienda kuChirundu motikari iyi taiona. Motikari iyi simbi dzanga dzakarembera nerutivi. Tikadarika motikari iyi, but tatozvoona kuti maitiro ari kuita motikari iyi haasi safe. Naiyewo driver anga achidriver motikari iyi, anova wekuZambia, driver wekuzambia ari kukonfirmawo zvechokwadi kuti anga achitozviona uye anga achizvinzwa kuti motikari yake haisi safe, yakarembera rutivi rumwe chete. So zvayaita ndezvekuti panguva yayazopinda mukevhi rineri, lodi iyaya yazosvika payavata, ikabva yaremerwa. Motikari ndokuvata kwayaita sezvamuri kuona apa. So tida kungokurudzira kuti nzira yekuenda kuChirundu iri kugadzirwa pane dzimwe nzvimbo haisati yagadzirwa. Saka tiri kungokurudzira kuti vatyairi, zvikuru sei vanofamba nemotikari hombe idzi, matraki, mufambewo zvakanaka, uye munegotiate macaves enyu, munge muri munonzwisisa zvakare kuti motikari yenyu yakabhalansa, nechikonzero chekuti motikari yenyu kana isina kubhalansa inogona kuzosvika patsaona yakaita sezvizvi, inogona kusvika painozoremerwa nelodi yorara nerutivi, chinova chinhu chatisingatarisire mumigwagwa. Number 1, hatidi kurasikirwa neupenyu. Number 2, hatisi kuda kurasikirwa nemidziyo mumigwagwa yedu. So iwe samutyairi, irresponsibility yako kunge uri unoziva kuti lodi yangu yakabhalansa here. Mukada kutarisa motikari zhinji dzinochidarika panapa dzinenge dzakatakura lodi dzakasiyana-siyana. Matraki ari kudarika nepanapa akatakura magoods akasiyana-siyana. Asi mukada kuona kuti ari kupinda zvakanaka, vachinegotiata macaves nespeed yakanaka, zvinoita kuti vange vari vanosvika ivo vacho vari vapenyu, pamwe chete nelodi yavanenge vakatakura isvike zvakanaka kwainenge ichifanira kuti inge iri inoenda. Saka ndo zvataonawo panapa, asi tiri kutenda Mwari nokuti hapana akuwara zvakanyanyisa mutyairi. Akuwara zvake zvishoma musoro. Pari zvino ndo zviri kuzivikanwa kuti haati kuware zvishoma musoro. Motikari zvakare yarara, sezvamuri kuona kuti mavhiri ave mudenga. Ndo chiitiko chaitikawo kunoku kuChirundu pazuva ranhasi, kuMakuti, pazuva ranhasi murodhi yekuenda kuChirundu. Hamena kuti munofungeiwo nenyaya iri panapa. Achida kungokurudzira kuti vatyairi ngatifambe zvakanaka. Number 1, vatyairi zvakare ngatisvikewo patinofamba tisina kuraradza. Tisafambe zvakare tisina kudi, tisinganwe, nekuti kunwa kudzimwe dzenguva hakuenderane zvakare hakuenderane nekutyaira, kwete dzimwe dzenguva, nguva dzose hakuenderane nekutyaira. Ndosaka muchitoona kuti hazvitenderwe kuti tinge tiri tinofamba takambonwira zvinodhaka, handiti? So ndo chiitiko chiri panapa chatangoti tinge tiri tinokuzivisa, ichida kutenda nemapurisa munzvimbo ineyi, nokuti mapurisa asvika nenguva. Kutaura kunopo panzvimbo pandori nemapurisa varipo kunge vari vanoongorora lodi yasiwa, nekuti mutyairi atorwa aenda kuchipatara, asi mapurisa edu eZimbabwe varipo. Chinova chinhu chinofadza, nekuti mukada kutarisa kuti panapa pasango, lodi yanga isingagona kungoti ingosara iri yega, asi mapurisa varipo. Tida kungotenda zeta rapi yedu, I'm sure kuti Makuti. Thank you very much nekunge muri munoresponda nokasika kusvika panzvimbo. Ndo zvatati tinge tiri tinokuratidzai, tinokuzivisayo pazuva ranhasi, uri musi weSaturday, date richiti 14 March, kunoko kunzira yekuenda kuChirundu kuMakuti. Zita rangu ndichinzi Uncle Saint, the only Zim uncle for now. Chiti, it's much love and God bless you all.